30 April 2025 toona kuti the ZANU-PF Politburo yokola up for a meeting, but kuona kuti aiwa these meetings aiwa Politburo meetings has been suspended aiwa long back kutanga kwa April, kwatoona kuti aiwa this was because the regime was fearing our impeachment. Takaona kuti just soon after vachisuspenda all these Politburo meetings ndo pakatanga kutengewa legislators aiwa nemacabinet members panguva ine. Tiona vachikola up for this meeting panapa vanhu vakutoziva kuti aiwa chabvondoka, these guys vanenge vapedza aiwa their foundation aiwa to support mutungamiri wenyika nekuuya vachiavoida impeachment. Sambinda mashikobulanyikwa panapa subscribe or like out on the bell kuti ngamambobulanyikwa mchinzi notice of ordinary session of the Politburo. The Secretary General of ZANU-PF, Comrade Dr. Obit Mpofu, hereby advises all members of a Politburo meeting on Friday, 2nd May 2025 at 10 a.m. The meeting is to be held at the permanent home of the Zimbabwe Revolution, the ZANU-PF headquarters. All members advised to be seated by 9:45. Comradely, nobvya sainiwa Thomas Kwamdaji popana patukuna kuti aiwa regime yokola up for a Politburo meeting yet aiwa uyai aiwa kubuye ku Politburo meeting. Panapa they did not mention the agenda of this meeting, but people know chokwadi ngoti aiwa pakasuspendwa ma meetings aiwa mwezi uchitanga up to now pane zvaitika, pane ma consolidations aitiwa, ma moves nema appeals aitiwa aiwa kusupporta mutungamiri wenyika yeZimbabwe kuti vachiavoida impeachment nekubribana nekupanana land nekupanana mari. Botse mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi vachikola up for this meeting. Vida kuma section medu mafunguro enyu, subscribe or like, hit the bell icon.